Mwashanda sei mhuri yeZimbabwe? Nhau dzichiverengwawo naMoses Rodhani. Pane ripoti yabuda masikati ano zviri kunzi pane vakomana vapaza muimba hombe inova iyo yeZIMSEC. Vanhu vapedzisira kuona chiitiko ichi vari kuti izvo vakomana ava vachiri muimba yeZIMSEC. Saka mapurisa atomhanya kunoona kuti zvinhu izvi ndezvechokwadi here. Zvizere muchazvinzwa vanhau dza8. Chisubscribe nekulaika pachannel ino. Uku ndiko kupera kwenhau dzino. Ukuona chika wangu, iwe chienda kapanze unotsvaga mota ka. Inini ndisare njipesa kuedita mazautso izo kuti tingosave time. Yeah, sure, ukurumidze nekuti police inogona kungodhumira anytime. Mdara, saka vana vako vatova nherere mdara. Unowanza dzungu mdara, ndakuudza unopikisa. Mdara yosuka. Aya. Musoro wakazara mvura shiwa. Uyu. Aya menu. Shit. Pakaipa chamwali munyu. Yakuno chamwali akuno pakaipa chamwali. Nei wangu simu shamwari. Mbona kupi mbudzi inopfeka shama wangu? Shamwari. Yushe, ukuona unge mafanize rana. Wangu ukola chika yo. Apana kana munhu anombotinzwa pa wangu. Wakutongetawo zvako noizi wangu. Ayo seka wanzero. Iwe. Indi kutombozama kuti vanotibatsira pa ungosasa zvokuda. Ngwaya munhu apa. Abo wangu. Pati munhu angangotenge AK47 kurobha yembe ramana. Ndambozifungawo inini kuti zvakambodaro but aiwa hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna. Naimwari nini Sei muchiifuta mana. Keda sawira. Unoona timurereka ratibira hembe kuti renonoba nehembe dzedu sha kuti mapurisa atitisu. Sha tikatofitira kuti tunotsvagwa zveso. Mimwe miedzi yacho so. Keda. Mdara komira kamdara. Mdara ndasarenda mdara. Mira katitaurirane mdara kuti urayirana chiko mdara. Mdara musadaro kai. Wafana. Tauri nemi wafana. Kutaura nemi kudhara wafana. Matosungu wafana. Mdara chiko yo mdara yo. Mdara watanga unoikunde rei mdara. Iyo mdara inini expect panyawo idzonza. Iyo mdara yo chiko yo yatitaurirana apa. Wafana. Kutaura nemi kuti kudi wafana. Wafana matonyuru wafana. Hapana chekumbonegotiate apa wafana. Totaura naukamba wafana. Kutaura nakudhara wafana.
shamwari pakaipa shamwari toita sei tiite plan shamwari. Ndiwe mastermind kaita plan kawangu iwe cha wakapeni pakapanapa. Ndaona plan. Alright. Ndaona plan. Manya iwe. Jayuki, koma zvete seni nhau yeZIMSEC iri kunetsa kana kuti makangano henyu nekuti ndimi muri in charge of this case. Yo Jomboros. Say Ukraine. Yo mpana Jomboros. Ndane 30 years wanza ndiri mu department iri wanza. Zvimwe zvinhu hazvingodi dzungwa dzongoda ngosteda waza. Jayuki, hani makasvitsa 31 last week here mimi. Yo mpane. Dzimwe mwedzi dzaunongoita usuka hadzibatsire kunza tsve kuita zvekuti ushanda zvinhu zvine musoro zvine production wakuita ko zvekuti calculate mwedzi zina nebasa. Sorry henyu boss, patadzika. Hapana panzo unondipa hasha kunza Jomboros, unondipa hasha iwewe. Sorry henyu boss, kondokutsagira here kabhebi kanyama mombozorora henyu muchipuruzira. Yo mpane. Iwe raitita fast waizo uchitsvaga ukatuma ama 2000 kauti tiri kupisa kapa Instagram uto. Masikati yakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvakare nenhau dziya. Mutsvakurudzo yaitika masikati pari kunzi paurawa mapurisa 2 nevashandi vemuimba huru yeZIMSEC. Pati dziri kunzi pane vakomana 2 vari kususpektwa kunzi ndo vanenge vakatora mari dzautsi. Mari dzautsi ari kushayikwa pane Zim Kachepa naKundai Rodhani. Kwewe munyomirire iwe shayo. Iwe asida tisungwira ausadaro mani iwe hande mani. Wangu pakaipa shamari mota yachatanga kusmoka. Atori ma1 kana. Shit. Polisi yevasvika chamwari wangu toita sei kwapa. Papa kutoda chiplani chamwari. Wangu kana rege dzichirira chinotarisa futi kurira chini. Sha munhu ngaafe sha. Uraya munhu sha ndichipesa angu kugadzira mota. Mapara. Sarenda zvisoko za. Hapana muri panguva yakaoma para. Saka mira titaurana para. Mukunzwa? Muza para yamuda kutaura. Iwa. Mdara murmutumwa mdara. Mdara murmutumwa. Jesus, I love you. Mdara kabutu yakono mdara. Mdara yakono. Yo mpane. Zipi. Yo mpane usatombo nyabera zvakuda ndivhara kunzo I love you Jesus chichai. Pana mimi ndine urombo imi manzo. Pana zvamunoitawo futi. Rega ndofonera mapurisa. Ndouza kuti pana ndawabata. Nai ndakangana foni yangu kumba futi. Mdara kabutsa yamutore foni yangu iri kuseri kwemutu isu mapurisa atisumbomatya isu yamutore. Semu kuti chiko mdzareyo mapurisa ei futi.
wangu kwa nambokutaurire wewe kuti timu rerepa nezvaraita chete. Ukaona chiuka inega ndipinde mutaundi ndinonotsvaga hembe kaboza anudhi yatakarova iwangu iyi haiite iwangu inomakisa iyi. Saka ukaona chiu iwo chisara wakamuchengeta kamudhara waizo ine vandabaya kamutauni waizo. Saka utongotora hembe dzemudhara weka uitawo plan kumberi shamwari. Apo saka iwe ndokubata waizo muchengetedze mudhara uyu, mudhara uyu akangwara uyu muchengetedze. Wangu ndanzenge ngochinza redhiyo kapa vari kuti diko mapenzi aya akusasa nezvei Wangu sacha wangu vari kutosuspecta topfana twetu iyoizo usatombotya iwe. ya saka plani yako yashanda saka wakanyanya Mfana wangu usandisaiza izo ini ndinoyerenga unongozviziva. wangu hapana vaya vatasungirira toita seko nawo kwaya hapana alright fonera mapurisa kavaudze kuti mbavha dzedzi tadzibata izo wodzoti tasungirira musango rekwamatope rere kuita kuti isusu tova tatokavhika unongozwa nyaya dzacho. bho futi zvobuda mudhara chiko newe mudhara uyu tazokusungirirai ka imimi pane kuti mutisunungure tema kutotsvaga zvenyinzungwa mudhara uchachema nhasi. Mudhara utsvake kunoku chikomana aiwa ina namba kurambidzani aiwa handina itako zvaukuita aita. Mudhara uyu zvakufungira hazvisiri izvo kani mudhara uyu apadhuze maniwe. Aiwa handidi. Ukuda kundirepa Aiwa mudhara mira maniwe ayo mudhara kukurepa kuti udike iwe mudhara